Good morning, Zimbabwe. Mamukase Maria Zimbabwe tatsoka nenyaya dzenyu. Zuro nhasi tine nyaya dzatinadzo. Tisati tapinda munyaya dzedu dzekubata mushonga tichatanga nenyaya dzinoitika muupenyu hwedu. Zvakare ndisati ndakangamwa mukaka wembudzi wakavuya. Regai ndikuratidzei. Bucket richakazara nomukaka wembudzi, mafuta enyu akavuya kuzora kuti kwai mapundo apera. Vose vanoda mafuta tine zvigaba zviduku chete 200 rand, handiti 70 rand Korea. Vose vaya vakatenga vakatumira mari dzavo ndichingopedza ipo pano ndava kudonobatisa. Muchanditi Kelly. I was born in 1996. I come from Zimbabwe, but currently ndinogara kuSandton. It's a confession and a testimony at the same time. I'm a single mom of one girl ari kuZimbabwe anogara nevabereki vangu. Saka story yangu inofamba so. Ndakanga ndichishanda mune imwe restaurant muGauteng. I can't mention the specific town. So I was dating this guy. I didn't love the guy tete, but unongoziva loneliness semunhukadzi unenge uchimbodawo. So the guy's name, call him Tatenda, not his real name. So Tatenda aindida tete. I was everywhere pa social media yake. He even introduced kuma relatives within 2 months. But now he was not my type. Brightness yake yainge kudzoka kusvika pa 5%. I mean ainge ari mutema. Iniwo tete, I'm 29. I have a nice body like my jeans. Angu, you can't tell kuti I have a 9-year-old child. So what happened is, back then when I separated with my baby dad, they said if you swallow a weed seed, you don't get pregnant. So I swallowed 20 maseeds embanje. Ende kwandaifambawo ndainza ndife ndakaita mwana nekuti vamwene vekwandaive ndakaroorwa vakandikadzira ari kuvhutu remwana wangu because vakati vanorida ndikavapa. It's a story for another day. So I dated this guy ndine pfungwa dziya dzekuti I'm not gonna be pregnant. Iye aindida tete, mari aindipa hapana chainge asingaiti. He was a boy asina mbobvera aroora, even now hasati. So ndakazobatira nhumbu tete yaTatenda. I know people will say you sleep without protection. We got tested, both of us, because he was seeing marriage. I was busy seeing an ATM and the stress eraser. So ndaita nhumbu, masymptoms ndakamaona, no period kungosimba kuita mazamu mahombe. Ini tete I'm tiny. So ndakatenga pregnancy test, ndikazvitesta, it was positive. I told the guy akafara tete. Mari ndaipiwa cause aizvishanda, aiita zvetiling, zvekuisa matiles nemacupboards mumahouses. He was also a designer. But inini I didn't want to keep it. I told him, akati no, we can keep it cause iye hana mwana. We can go and marry muna December. Because that was July 2023. But I told him no. He was 1995 and in 1996. So I refused. So akabva afunge ndikati kubvisa. Akati ita I'm out. Akatodza hama dzake since ndandodziziva dzikandibloka munhu wese nhumbu yaitova nenoise. I remember ndakarwa nemurungu weganda jena. Fight. Murume ndikamurova tete apa ndiri mupfupi. Nhumbu itai mega. Regai nembozorora. Ndakatanga kutsvaga ma-abortion pill online. Ndakawana aita zvavakanditi ndiite nhumbu can't iva. Face was calling, but ndaiti ndikaona call yake ndaibva ndaita hasha kusvika ndachinja line. Ndikatama even pandaigara kuti asanditsvaka. Then I tried again nhumbu tete, nhumbu can't iva. Kana kublita, kana kuita say, but my cramps. I tried 6 times. Apa mwezi unenge ichienda. To cut my long story short, ndakazo decide kuenda ku private surgery. Vakandisa pascan kudai mwana akakura tete, zvikuoneka pascan kuma 5 months. Vakati isu pano tinobvisa, asi this is a risk. We just insert you ma pills woenda kumba. I agreed ndikaitwa ndikaenda kumba kuma 22:35 at night. Ndopa ndakanzwa kuti pane chinhu chikuda kuuya, but chakati ndi. I was violent. Chiro pandaigara ndaisataura nemunhu and hapana akazviziva. So ndakanamata tete ndikati, Mwari, I know I sinned. Please forgive me. Ndokutora phone kuenda kuma blocked contacts. I called the guy kuti auye. Akauya akaita Uber. Ndikamuvhurira akapinda tete. Ndandava white. Maki ndakatompa nemawindo cause ndaisagona kufamba. Akapinda ndikamuti ini ndakutofa, but
don't tell anyone kumba kwedu. So if I die, just know I was trying to abort. Don't tell anyone cause unozoripiswa. Tete, ndandatoona mageti achivhurika ekugehena. Gehena and heaven is there. I was seeing visions, tete, and I was knowing kwandaitoenda. So akandibata ruoko apa ndandofembera mudenga muviri wotonhora pamusiwo nchinzwa kuti kune chati the guy say you are not gonna die, I forgive you and I understand you are still scared of being a mom. Apa une umwe mwana, I'm so sorry for causing this cause tete ndandachinja iye aitoti wawapindurudza masi. So apa yeni ese no relative no friend wandandaudza achingopedza kutaura mwana ndobva atodona tete. Ndopa ndakaita kunge ndarohwa mbamba but ine magetsi ndichivhunduka kudai ndakutobleeda. Mwana apa I cried. He cried as well. He left me. He was hurt tete. Ndandisina power. I took the baby. I went to flush mu toilet. Amemedara. Mashitsi akaenda ropa, hembe negauni zvazvaane ropa. Ndakaisa mubucket kubasa ndikatora off 1 week. Ndikapiwa, no one knows about it. Makuseni I woke up ndichipisa hembe dziya tete. The moment I sit, my tears was coming. Even power rekuna matatete aurana waita chivi chakadai. Zvakazoitika ndakatongozvigamuchira. We move on. The guy ndikamuti please, we don't know each other. You can move on. I wish you the best. He just said okay tete. Life yangu yakaoma. Basa ndobva rangonzi rapera September, October, November, December. I was not working. I just know that God is now judging me. I struggle for rent. All my money I was saving, I used it for rent and food. In that December, I didn't go home. So January, I told myself, I'm going to fast on for 10 days. I prayed 10 days, 6 to 6. I just feel my spirit. You can feel it when God answers you, tete. I'm a testimony. God lives. He's there. He hears prayers. So I did caregiver. I spoke with an agent. I went to an interview on Monday, January. Tuesday, January, I was relocated in Sandton, where I am today. I prayed for the job God did give me. I prayed for forgiveness. Kunatatenda nemwana, kunamari, they did forgive me. I told myself, I'm not going to do this until I'm ready. So I just want to tell someone, God is there. He hears, He forgives. I cried. Even though I know God forgives me, whenever I come across about sermon or confession of abortion, ndochema chero ndiri ndega, ndongoti ndiregerere iwo mwana wangu kwauri. That's my confession and my testimony. The guy, I don't think he moved on. I tried to block him on Facebook, TikTok, but he came back with another account. He views my profile pic almost every day. But my prayer, I just pray awane anomudawo vagarisane zvakanaka tete. No one knows about this kumba kwedu. Ko ingadai ndakafa tete. Mwana wangu andinaye aizodii tete. Zvakaoma. I love God. Even when I face any situation, I know He's there for me. I'll come back. Nikuda kuromba. Ini Mwari anondida tete. God loves me. Zvakandijengesa soka. When I remember of it, I cry. Pause for me. Hide my identity. I love you all. God bless. Yeah. Ndarwadziwa. Ndozvandingangotaura. Alright, tikaitendedu munyaya yedu inotevera. Hai tete makadi yenyu chitupa vigai. Pasi pemvura chaipo. Nyaya yangu handizivi kuti ndingaite confession here or not. I realize now ndatova munhu mukuru kuti pane kakushandisa kandakaita ndiri mudiki. Zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndoita grade 4 kandisingakanganisi. Ndaive ne10 years. Ndakarwara tete nechirwere chepabonde. Chinova chandakazoziva iko zvino ndakura kuti changa chine ma-symptoms esick. Ndakarwara zvekutadza kunyatsofamba, asi handina wandakaudza sokuti ndaive ndiri mwana, ndaisaziva kuti chii. Asi kuti ndichitondera kuti zvakazopera sei handichazivi. Now ndava murume mukuru ndopandakazoita recall. Ndokuzoziva kuti paya ndinenge ndaishandiswa, asi kana ndaishandiswa ndiani akandishandisa nemutovo wakadaro. Now ndakaroora. Chizvarai baba neyawe handina kana mwana tete. Zvinova zvinondidya moyo mufunge. Handizivi kuti kurwara kwandakaita ndiri mudiki kwekushandisa here. Handisivi. Ndava murume mukuru ave kuzvilate 30s. No mwana tete. Ndinogara zvidya moyo nenyaya iyoyi. Handizivi kana pane vakambosanganawo nazvo ndibetserewo vehama. Nditori victim yeabuse.
fungai kuti ndainge ndiine 10 years. Ndakabva ndabvunza kuti do you remember anything kana something chakaitika asvika kumashure ndichiri kurangara kuti mai guru vangu mukadzi wemukoma vainditi bamunini isai nhengo yenyu apa. Asi phase iyi itori yakasiyana nekuti apa panguva iyi ndanga ndisati ndakuenda kuchikoro tete zvakaoma, asi pandakazorwara handirangari zvakanaka kuti zvakafamba sei. Ndabva ndabvunza kuti makamboendere kumadokta kune vanotarisa your reproductive health. Svika I did already and they said everything seems to be fine. Saka ndobva ndabvunza kuti mai guru pavaibvisa kuti pavaiti isai nhengo apa zvaifamba sei. Zvikanzi that time I think I was 6 to 7 years old. Ndobva zvangopera zvakadaro, and at the moment havakwanisi kuita mwana. Zvinova zvinhu zvinorwadza, especially from story yataverenga yekuti mwana akaurayiwa. Poitawo vamwe vanhu vanenge vachiti ndinoshuvira kunge ndichiita mwana. Zvinhu zvinorwadza sei. Vanoshanda kumedical field kana vamwe vanhu vakambosangana nazvo mungatiudza kuti what could be the problem, kuti pavakaita chirwere ichi zvakabva zvanokuvadza here kana kuti there is more to it, we don't know. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Hi Tete, muri sei? Hope you are doing well. Firstly, I would like to thank you for everything that you are doing, helping people and all those children. May God bless you and your family abundantly. I'm a young lady, age 26. I'm married and I don't have any kids. Tete, I graduated a year ago university and I graduate. I thought by this time I would have secured a job, but zvakaoma. I'm so depressed and I don't even know which step to take anymore. Danzwane kupromiswa but nothing. I've prayed and fasted but nothing. But I do believe God will answer my prayers soon. I stay home with my parents and it's not easy, Tete. My mom is something else. Singakuthana endlini yezwa. Awuhambe emsebenzini. Abanye bakho basemsebenzini. Awukho serious. Tete, I've tried everything but I keep being rejected. As we speak right now, I'm very depressed because I don't even have any control over my life. I feel like I'm at a standstill. Nothing is moving, Tete. The year is ending. There's no single achievement or anything I have. Even when it comes to relationships, I just feel like I'm cursed. This whole year, I've been single and celibate. It has been me and God because I'm tired of getting hurt and being used by men. My dream is to be financially independent, be able to afford myself and take care of my parents. Honestly, at this rate, I don't even care what kind of a job I can get as long as it's decent and it means being financially stable. So please help me, Tete. I need a job. If your listeners are listening, they have a business where they need a receptionist or a worker or something, I'm in Zimbabwe and I don't mind relocating to any city. Please let me know when you post my story so that I can follow in the comments section. All right. Munhu ari pamahwani pachona pacho pari kunyatsogwadza pamuri kuziva kuti ndio prayer point yemunhu mosvika momuti nyo motosvika momuti ya unonetsa iwe ndosaka usingashandi kurwadzisa munhu. But what I want to tell you, my sister, I want to promise you kuti since you said you spent the entire praying, God has already answered your prayer. One thing about God, and when the time is right, He is going to make it happen. I also want to tell you that you can start looking for remote jobs. And there are so many remote jobs. Start applying for those remote jobs. I will talk to you privately. But kana kuri kuti muri muZimbabwe muchida receptionist kana kuti chii, anyway, mwana ari kutsvakawo basa mubatsirewo. Makasimba here Tete, ndinoreurura kuuraya munhu murume wangu. Kwete, it was not premeditated murder yokuti ndaive ndakazvironga. Kwete, it was an accident. Pandaifunga kuti ndiri kumurapa, izvo ndiri kumuuraya. Ndakasangana naDhini ndichangopedza kunyora zvidzidzo zvangu zveO level. Dhini aiva ari paKwekwe Poly achiita course yemagetsi. Patakaonana hana dzedu dzakaroverana, ndiko kwakava kutanga kufambidzana kwedu zvakanaka. Dzamara tapinda muSvitsa Tete. Iniwo Tete ndakachizenge ndava necourse yeteaching, zvinhu zvedu zvaendeka.
Tete ndikada kuudzai kuti ugaro hwangu naDhini hwaiva hwakarongwa nedenga, taiwirirana zvinodakadza tichinzwisisana. Ndikangoti muchidimbu we best friends. Takazokomboregwa nedenga tikakwanisa kutenga chifambiso chedu, gare gare kwakutenga stand pekuisa musoro. Tete takazosimudza box tichironga kuti gore rinopera tava somewhere. Chakauya tete, handizivi kuti mweya tsvina here anti-progress spirit. Dhini akatanga kumwa doro zviri out of control, kuita chidhakwa chinova chakaisa musoro mudoro. Ipapo tainge tava nevana vaviri. Dhini akabva adzingwa kubasa raishanda, sokuti anga asachaendi kubasa on time, sometimes kutorovha chaiko zvisina kana notice. Tete Dhini ainge otongwa nedoro. Mapeace job aiwana tete ainge asingapedzi, aisira panzira zvinova zvaipa maclients kuteverera madeposit avanenge vamupa. Apa madeposit panenge pasisina deposit yamwiwa. Basa rakapera ndokutanga kupindira masavings atainge taisa mukuvaka tete. Mari yaibubunywa senge munhu ari kudya masweets. Ndakaona kuti things are getting out of hand tete. Ndakaudza vabereki vaDhini, vakatokatyamarana nazvo kuti zvainge zvatanga rini uye sei. Kuchechi ndakaenda kumapastors ndichiti zvimwe mweya wetsvina wapinda mumarriage. Ndinamatiro kuda doro zviri excess ikoko kupere tete. Makomo ndakakwirazve, but this drinking just spiraled out of control. Pamba pataigara takadzingwa nokuti Dhini aiti kana anwa doro kudai otanga kuita noise mupaseji vamwe vakavata, kuwetera pasi pamwe nekurutsira mupaseji. Tete Dhini ndaizotevera ndichikorobha doro rinenge rarutsiwa. Grocery rakatanga kuti ukatenga 2 liters emafuta waiwa neatengeswa. Dhini aita feed addiction yake nedoro. Mota yatakatenga tose tete yakatengeswa chip. Handitori na explanation yekuti mari yakaendepi. Tete handitozivi kuti yakashandei. Tadzingwa pamba patairoja, takafunga kunogara kustendi. Kwaive nevanhu vaigara kuvachirinda, saka takazovakumbira kuti vabve sezvo taida kushandisa cabin. Tete masimenti mabhara ainge apera achienda. Zvidhina chaizvo tete zvakapera 1 zvichienda. Mari yainge yashanda yaive imwe chete, kuriritira mhuri nesalary, kuendesa vana kuchikoro. Tete zvainge zvakangoma hazvo. Kana wahora mari iyoyo, salary inenge yasara mumba, kwakutanga kuteverwa zvakare. Ukada kutaura Dhini aibva atanga kuita violent. Ndakaona kuti kwatainge tiri headed kwaiva dangerous. Mukutaura nevamwe ndipo pandakanzwa nomwe mukadzi kuti mukaka wenguruve waiva wakabetsera murume wake kusiya doro. Ndaizozamawo kuti Dhini asiye doro tete. Inga ndainge ndambozama kutsvaka help even from maparents ake, asi vainge vasinganditori serious. Kumapastors ndainge ndaenda, asi gonye rainge rapinda mumba mangu rainge risina kupera. In fact, problem yacho was becoming worse and worse with each passing day. Kana mukaka wenguruve uchibetsera, ndaizozama kuti umwe wangu asiye doro. Dhini was destroying his life. Ndakatarisa so. Atete ndakambotaura navo as last resort. Vakati doro rakambouraya vangani. Ndiri kuzvifunga nawo kuti Dhini anenge akadirwa mhepo yekuti ashaye chaanomisa mukati meupenyu hwake. Mukaka wenguruve was my last resort. Ndakambozama kumindisa kumagroups evanhu vaya vanomwa doro kuti awane support. Instead ndakatotoka usvinzo unoda kuunza zvikumba zvako. Ini ndaenda kumeeting. Ndiko kwazvosvika uko. So ndakaenda hangu nekachigubhu kangu pane imwe plot yaita zvekutengesa nguruve. Ndakasvikokumbira, havana kubvunza zvakawanda. Kuda vaiziva kuti vanga vasinei nazvo hameno. Ndakasvika kumba ndikawana pane chigubhu 1 chedoro chisati chavhurwa. Ndikafara sokuti Dhini aifarira kumwira doro rake kubhawa. Ndakavhura bhotoro redoro. Ndiye direi mukaka uya kuchukudzei kuti zvizangane ndokuvhara ndokusiya zvakadaro. Dhini akabva kwaibva achitoratidzika kuti akadhakwa. Kwakungosvika chiti mba doro riya ava kumwa kudududzira kwakupedza rese. Papera maminutes angasvika 30 to 40 minutes. Dhini akatanga kurutsa tete zviya zvekutorutsa chaiko. Good, ndofunga kuti doro riri kubuda musystem. Ndomboleza zvangu. Chokwadi munhu angaitwa muranda nedoro. Dhini akavata usiku hwese achirutsa. Mangwana akamukirazve. Ndipo pandakaona kuti kurutsa uku hakusisiri normal. Ndakabva ndafonera vabereki vaDhini kuti ndava kumhanyisa kuchipatara. Avati achirutsa. Baba wako kutoti inenge nyongo.
Dean anonyanyisa kunwa doro. Akaperekedzwa nababa vepa next door kuchipatara. Asi Dean did not make it. Dean akashaika. Laki randakaenda ndiri kuti hama dzaDean hadzina kuda kuita postmortem. Vaingoti Dean akaurayiwa nedoro. Vamwe vari kuti akaisirwa mushonga nemadrinking buddies ake. Tete ndikakuudzai kuti handina kuzviti bufu chero kunani. Manje ndipo pandakazoverenga pasocial media kuti mukaka wenguruve unouraya kune vanoda kuregedza doro. Do it yourself remedies hashandi, panoda professional help. Tete zvino zvizhinji zvakabva zvatanga kumeka sense. Ndosaka at times ndichirota Dean akabata doro rake akanditarisa naye zvimwe pada ari kuda kunditi ndiite come clean, ndiudze hama neshamwari dzake kuda mweya wake ungazorora murukare. Tete ndinoda kureurura kuhama, asi ndinotangira pai. Vanozvibvuma here kuti ndaida kuzama kurapa munhu asi zvakaenda nepamwe? Zvinotendeseka here wachafunga kuti ndakauraya Dean kuti ndisare nestand? Chokwadi Tete, ndaida kuzama kumubatsira. It was an accident, I swear. Handizosungwi here ndikaendeswa kujere vana vangu vakasara votambura. Ndibatsireiwo, ndaifunga kuti ndiri kubatsira izvo ndiri kuuraya. Tazvinzwira ntonga mama vaizama kubatsira murume. Saka ndizvo zvakaitika izvo. Handiziviwo kuti munovapawo advice yekuti kudini. Tisatapinda munyaya inotevera. Pane message iri pano. Hi auntie, I hope you are okay. I'm looking for a primary school child. Ari less privilege zvemashuwa, preferably vari kumusha, vaya vanogara nanagogo. I want to commit myself to pay fees, books and uniforms for one child. Ari less privilege. Saka vari kutsvaka mwana one umunatsoziva kuti uyu ari kutambura, ndiye mwana watinenge tichidi, ndiye mwana watiri kuda. At the moment guys, kuvanhu vose vari kukumbira mari dzema school fees. Like I said, we are overwhelmed. Handiti tine vana vakati one day imbomira imbidzana tsikai mabreak. Munoziva kuti munhu wese ane maproblems musanenge tiona kuti opportunity izvo isusu hatitorina pekubata, hatina kana mari, titori overwhelmed. Saka for now tokuda mwana one wari kuprimary school anogara nanagogo asina vabereki, asina fees. Wamunyasona kuti hana kana bhutsu, anda kuchikora asina kupfeka bhutsu, ndiye watiri kuda. Right, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete, ini ndiri venda pamusika mukuru wenyika uye ndinoreurura kubata mushonga kuti ndibe laki revamwe, kuti ndishandirwe ndakagara, kuti nditsike vamwe konzi. Vandiyeve ini ndichishanda. Ini ndakatomboitawo iyoyo, ndaiswera ndakagara vamwe vachishanda. Tete ndakazopepuka ndaenda kunorapisa mai vangu kune vamwe mbuya, ndio vakandiudza kuti ndaive ndakavata nezamo mumukanwa. Pandichapepuka ndinenge ndaitisa vanhu mari. Tete kuti ndizobata mushonga ini, ndingangoti ndakabata mushonga by chance. Handina kunoita wekutsvaka kwete, asi ndaitoshandawo an honest living, ndichirarama nekutengesa pamusika mukuru muno muZimbabwe, kutozama kungwavha sezvinoita vana vevamwe. Asi Tete chaindishamisa ndechekuti vamwe vaiva pedyo nestore yangu vaitorarama upenyu huri nane, vamwe vaitova nedzimba kumasabhabha nemazita anotyisa. Pose apa ndaifunga kuti ndini ndiri kutadza kuronga, ndini ndisina musoro, izvo kwaniko ndiri kushandidzana nana Gringa. Vana muronda tsimba vanomirira kuti ushande vagouya vokuhwa zvavasina kubudira siya. Apa pose apa ndaiva zvangu murima usiku hutatu chaiwo. Chokwadi chose ichi chakatozobuda mushure mekunge mai vangu vakandwa chitsinga pagumbo. Chitsinga chakanetsa kusvika, semhuri tafunga kuti beta tinovarapisa kuchibhoyi. Ava zvimwe zvese zvaiva zvaramba. Pavana vose vakabarwa namai vangu, Tete ndini mumvana wavo ainge ari pedyo navo. Saka takawirirana kuti ndivaperekedze kwese kwavaida kuenda. Takarayirwa kune vamwe vainzi vanogona tikaendako. Mbuya vaya vakanditi vachindiona vakabva vadzungudza musoro vakati vaida kuzondiona kana vachinge vapedza kurapa mai vangu. Mama vakarapiwa zvechokwadi vakatoita right. Ndizvo zvakandipa simba rekuti ndimbonoona mbuya ava sekuti matsotse munyika awanda kudarika vanhu, asi ava she seemed genuine. Ndakazoenda ndega pavakatanga kunditsanangurira kuti pabasa pandaishanda paiva nenharadada, nhundira mutsime dzevanhu dzaibudirira
nekutsika vamwe musoro. Tete mbuya vakanditsanangura kuti zvinhu zvakawanda zvimwe zvandaiona ndoga kuti mbuya vati nemo semuenzaniso. Vakandiudza kuti paiva nevanhu vasingapi vanhu change chero zvidii, asi ivo vachiuya kuzokumbira yevamwe. Ichi chaiva chokwadi. Vangatorega customer ichienda pane kuti vakupe change wozovatsvakira kana customer yaenda. Kozotiwo vamwe vaizviita zvinhu zvitatu pastore asi akapaka Range Rover rinopisa. Mbuya vakanditsanangura kuti ndaive ndapingwa sekuti vandaishandidzana navo vainge vaona kuti ndaiva nenyenyedzi yaiwinya chaizvo. Mbuya vakanditi ndisaita wari, taida kuzoita operation dzosa zvese. Saka vakandipa mushonga wekuti ndinoisa mubhaket rine mvura. Vakanditi operation dzosa zvese ndeye 6 months. Ndozodzosa after 6 months. Tete ndakadzokera kumusika kuya ende zvinhu zvakatanga kufaya chaiko. Ndaive ndoswera ndichitengesa, vamwe vakagara vachindiyevawo. Ende tete ndaifara tete kwete mbichana. Apa ndipo pandainge ndangona kurova counter vasingafungire. Mushonga uyu zvawaiita tete ndezvekuti everyday makuseni ndaifuma mapete akayangarira pamusoro pebhaketi ndoziva kuti akadzika kunoshava. Pasi pebhaketi ndaingozoona pava nemari. Chaitika ndechekuti bete rikasvika pazvinhu zvako, even rikananaira nepauri, pane chaungafungira. Unongotiwa hameno, unongotiwa hapana, ibete riri kuzvifambira zvaro. Izvo nikisi ritori bete rine permission, riri pabasa ende watobirwa. Hapana kana isuspecta chero chii, handiri chero bete mumba rinowanikwa. What about pamarket panotengeswa zvinhu zvakasiyana-siyana? Anongofamba freely, asi angu mapete aitova men on a mission to steal and to steal. Ende wangu waiva strong zvekuti yavainge vanditsvakira kuti ndisaita mari was nothing. Vamwe ndivo vanga voda kuita chinameneni, asi ndakati get behind me Satan. 6 months dzakapera tete ndichiita mari chayo. Ndikakuudzai kuti in 6 months tete upenyu hwangu hwakashanduka zvisingatsananguriki, asi ndakabva ndakara. Ndaifanira kuti panopera 6 months ndinodzosera mushonga wevanhu kwandakautora gore maviri. Apa mbuya vaya kana kunditsvaka, iniwo ndaifunga kuti ndawina. Zvinhu zvakazongotanga kungochinja bit by bit pamusika pasachatengwe, ndipo pandakati regai ndidzorere kutop up, ndizokere kutop up kwambuya vaya. Ndakaona zvishinzi vakatama, hapana noziva kwavari. It's like she disappeared into thin air. Namba dzefoni hadzishaiti tete, handitozivi kuti vapenyu here kana kuti vakadii. Zvino ndaizodii nemapete anga azvipa off ari mubhaketi pamusika asingachashandi. Bhaketi rainge ratozara kuti tete. Mapete akati haazivi family planning. Anongoberekana kuita kunge asvikirwa. Tete upenyu huri kundiomera to the extent yekuti ndakazotorerwa store yangu ikapiwa munhu. I feel like mushonga wandisina kudzosera ndiwo uri kuunza bad luck mukati meupenyu hwangu. Ndiri kungotatarika, handisi kuziva kuti ndiri kuenda here kana kuti ndiri kudzoka. Zvemushonga izvi dai vanhu vambosiya chokwadi, dai ndakatizira kuna Mwari ndisina matambudziko ose andiri kusangana nawo. Happiness yacho nemoto kwandiri zvakangobvira semoto wemakadhibhosi, kungoti bvurr, ndokubva zvangoti no senge zvadirwa mvura. Ndinotoshaya chandakarombera chaicho chiini. Sekuti situation yangu ndisati ndabata mushonga yaiva nani than yandava izvezvi. Now ndine zibhaketi rine mapete andisina kana plan nawo. Dai jiwa ndakamabika kare. Manje kana asinganditsvakiri mari ari useless kwandiri. Kada kuatsvakira mushonga hafi. Infection inotobereka zvekusvotesa. Iko zvinovava kuda. Iye zvinovava kuda zvokuonekwa nevanhu. Unogona kuti wakagara pavanhu, rimwe robuda mudress kana handbag, hanzi tionekwe. Dei ndichiziva kuna mbuya ndaivadzosera mushonga wavo, ndava kushungurudzika ine. Apa atoma permanent resident ekumba ekuseri kwandinogara. Tete zvinotaurika here? Unotangira pai? Dai ndakatizira kuna Mwari ndiri pane chimwe chinano, sokuti hapana akambovimba naMwari akanyadzisiwa. Tazvinzwira toga, hanzi vose vanovimba naMwari havanyadzisiwi. Ichocho ichokwadi tose tinozviziva. Aiwa, tazvinzwira toga. Vari kusangana nemapete haana family planning, ari kuramba achibarana, achimultiplier, ende zvinhu zviri kuvashungurudza chaizvo. Guys, tinokuchendai nekuona kwamaita. Ndinoda kuti mumbozorora kunzwa zvinhu zviri negative. Handiti izvo takupinda weekend mumbochecha, moenda kuchechi,
mabva kuchechi momboita reset, neniwo ndichiwanawo nguva yekuzorora because sometimes I become so much overwhelmed. Tisati takangamwa ipo panapa ndoda kungoramba chingokurangaridzai kuti guys vari kudiaspora vakanzwa zvandakataura panyaya diaspora insurance, musarega kungotsvaka quote. You're just getting a quote, handiti you're just getting a quote. Munzwe kuti zvinofamba sei, vokutsanangurirai panogara mangoti isusu we are not interested. Simungoclickawo link yandosiya pasasi handiti kana maclicka link mofonerwa, motaura navo. Knowledge is power. You get to learn zvimwe zvaunenge usingazivi zvinova zvinhu zvakanaka muupenyu. Toramba tichidzidza hanzi kudzidza hakuperi kusvika musi watinofa. Tinokutendai guys nekuona kwamaita. Link yediaspora ndichaisiya mucomment section. Kune nyaya yandakatumirwa, pane mwana akanditumira nyaya achitoti anogara nadaddy, step father namama. Nyaya iyoyo handisi kuiona machat angu, ndokumburawo nditumire zvakare. Please we Got Milk chingubva ipo pano ndakuchinokubatisirai. Vose vanga vachibvunza Got Milk moisa 200 rand yenyu, motumira proof of payment, moisa zvakare mari yeKorea 100 rand, 110 rand, 69 rand. Ndobatisa handiti. Tinokutendai nekuona kwamaita. Mwari yakuitirai zvakanaka. Tozoonana zvakare neMonday. Ndatenda. Bye bye.